Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi Mukomanashi ndiri mukadzi ane makore 40 years ekuberekwa, ndinogarawo muRustenburg. Ndini ndakamboya pano ndiine nyaya yangu muna October mugore ra2022. Murume wangu iye anonzi name hidden. Tainge tichigara tose. Yanga iri nyaya yekuti aiti ndakamuisira mushonga wemakonzo muchikafu. Mukwama takafamba zvipatara zvinokwana izvo kuita 3 akatariswa nemadoctors akawanda, akabva aenda kuscanning nex-ray uye ropa rake rikatariswa, asi hapana pakaonekwa paine poison yemakonzo uye hapana kana chirwere chakaonekwa maari, asi iye ainge achingoti mudumbu make mainge muchimurwadza. November 2002 akabva ada kundibaya nebanga pandakasangana naye achidriva motikari inini ndichiperekedza vana kuchikoro, apo ndainge ndava kugara kune imwe location. Inini ndinogara mulocation inonzi Sondela, iye anogara kulocation inonzi Meriting, malocation akabatana. Saka inini ndakabva ndazoenda kumapurisa kunomangara nyaya iyi. Ndokubva tapiwa zuva recourt, takabva taenda nyaya yedu ndokubva yapostponewa. It was January last year mugore ra2023, ndokubva yanzi February 24. Ndokubva murume wangu azotengesa motikari neshop yatainge tasara nayo, ndokutiza zvake akabva aenda kuZimbabwe, achibva agara akazodzoka. April mukudzoka akabva aenda kundogara neshamwari yake iyo yakazondiudza kuti anoti haakwanise kugara pamba nekuti aiti mumusoro make mune zvinhu zvinofamba uye musana wake unoita kunge wava kutsemuka uye maprivate parts ake zvainzi anopinda mukati, hameno kuti zvaikonzerwa nei, because pese pandakagara naye haana kana kumbosangana nedambudziko rakadaro. Kupera kwaMay akabva adzoka kuZim ndokubva agara zvake. Then August akaenda kwaMambo kunoripota achiti anoda kudzoserwa mari yake yerora. Mambo vaya ndokubva vaendesa tsamba kumba kwangu apo tine vana 3 tese. Saka Mambo vekumusha kwangu ndokubva vati hatina nguva yezvakadai nekuti haana kukuudzai kuti ane vana uye mari yaakabvisa pakutanga yanga iri yematsvakire kuno chete. Saka nyaya yacho yakabva yangonyararwa. Then last week ndokudzoka kuno kuSouth Africa after a year achibva auya pandinogara achiti anoda hembe dzake. Ngandimbodzokera regedzai ndinge ndichimbodzoka kumashure zvishoma. Paakaenda kumba apa kuimba yekumeriting kwaaigara kwakanga kuine mari yezvikwereti, hatina kupedza kuibhadhara mushure mekunetsana kwataiita. Saka vanhu vacho vakandivinga vachida mari yavo plus umwe munhu watainge takwereta 10,000 rands. Nekudaro pane umwe muzukuru mwana wasisi vake unogarawo kune imwe location iri kusaiti nekwatinogara, zvekuti kufamba nemakumbo it is 2 to 3 hours kuti tisvikeko. Iyeye muzukuru ndiye akazondipa makii emba yedu yekumeriting. Mushure ndamutsanangurira pamusoro pevanhu vezvikwereti ava plus vana achibva andipa makii. Zvinhu izvi zvakaitika muna August, this was last year. Pandakapinda mumba muya, bhokisi remagetsi mainge musina, rainge rabiwa, plus mita yemvura yainge yabiwa, mvura ichitofamba nerodhi yese. Ndakabva ndaenda kumunicipality kumagetsi vakanditi kana uchida rimwe box it is 4,000 rands. Ndichibva ndaenda kuchimbadzo ndikadzoka vakabva vandipa bhokisi riya, mvura ndikazotaura nevanoita zvemvura ikoko vakandipa mita yemvura yacho ne900 rands. Ndikagadzirisa zvose plus kuklina pamba ndikaita zvese, ndikawana munhu akagadzirisa zvese, ndichibva ndatanga kuzorentesa. Saka murume wangu akauya last week akasvika pamba paya akati anoda mari yerent kana kuti vanhu vaya vobuda pamba. Vanhu vaya ndokubva vandifonera, ndikabva ndaenda kucourt ndikawana avako, tikapinda paya panonyorerwana mapepa emaprotection order. Ndikavaudza nyaya yose ndokubva vati tava kukupai mafinal papers. Iye vakamuti ngambogara ikoko kushamwari dzake, kana akawana lawyer auye naro tiwane kusheya dzimba 2 dzatiinadzo kuno kuSouth Africa. But kumba kuZim tine imba edu ine 6 rooms, ari kuirentesa achidya mari yacho ega. Apa hachengeti vana. Ndinokumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Ndatenda zvangu.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. I don't know kana muchiri kuirangarira nyaya yavo mukoma namai guru ava, but inini I think kuti nesuccess yavo yavainge vakawana muno mujoni, inini I suspect kuti vanhu vari vaviri ava vanokwanisa vakatonzwirwa godo, kutonzwirwa shanje, then pakati pavo I suspect kutoti maybe pane zvakatoitwa pakati pavo kuitira kuti chiya chavainge vaumba muno muSouth Africa, because vakakwanisa kutenga dzimba dzavo mbiri muno muSouth Africa, saka dzimba idzi vainge vakadziisa maloja plus mashopu nemashopu. I think kuti pane akavanzwira godo, then ndokubva azotomutsa kana iri mweya chaiyo yevafi, because ndakatombozama kutaura navo was it in 2022 sezvavari kutaura, but ndainyatsokuona kutoti apa hapana kana kwatiri kumboenda, saka kana kuinewo vanokwanisa kuvabatsira mumaprayers chaimo, so that mhepo iyi yandinosuspekta kuti iripo pakati pavo vanhu ava vari vaviri, dai mhepo iyi yakwanisa kusudurudzwa so that vasazoputsa upfumi uhwo hwavakakwanisa kupiwa naMwari. Upfumi uhwo unokwanisa kuti unofanira kuti unge uchizovachengetera vana vavo mune ramangwana, but zvaizvezvi vabereki vari kurwa ende vanenge vachitambudzika vana ava. Ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section. Vanenge vachida kuva offer maprayers kana rubatsiro, please uyai kuinbox kwangu tione kuti vanokwanisa kubatsirikana sei. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichingokuzivisaiwo izvo zvatakaita inini nemurume wangu. So iye murume wangu ndiye akatanga aenda zvake akabva anokoromorana nezvinhu zvake. Zvino akati aenda kunokoromorana nezvinhu zvake, inini I was then left without a choice but kutongomujoinawo kumbanje ikoko. So murume akabva azokonfesa kwandiri. This was after mwana atanga kurwara. All of a sudden mwana wedu akabva azonzi iye ainge aine cancer iyaya inofamba muropa isingarapiki. Ndikabva ndati how come nai Mwari mungandipanisha nenzira dzakadai. Saka ndainge ndichitochema ndigere zvangu bedroom mangu, murume ainge akarara. Saka it was very suspicious kuti murume mwana aiti akarwara, murume wangu aitokwanisa kutotanga kutokuridzirai radio achitotamba kana kutoona macomedy movies achitoseka. Apa mwana ndinenge ndakangomugumbatira mumaoko angu, mwana achigomera. Dzimwe nguva mwana aitombotizii achitadza kufema. Ndakabva ndatanga kupopota ndichita sekunge ndinotuka Mwari. Then murume wangu akabva ati iwe wadireiko kuzvirovesa neshamu. Ndokubva tatukana paya. Ndikabva ndatanga kuchema. Murume wangu akabva azouya pedo neni, ndokubva azondihaga akabva anditi usachema mudzimai wangu. Ndikati how can I not cry nezvose izvi zvandakatarisana nazvo. Mwana wangu uyu atopiwa mazuva mashomanana ekuti ange achirarama, because at that time tainge tanzi mwana kana gore aisakwanisa kupedza gore, because hanzi cancer yacho yainge yapararira apa isina cure zvekare nekuti iyo inongofamba muropa. So murume akabva anditi everything is going to be okay. Ndokubva azonditi mudzimai wangu, tell me kuti you are not going to panic. Ndikati panic about what? Akabva anditi ndine kanyaya kangu kandiri kuda kukuudza, handizivi kuti uchakwanisa kukagamuchira here kanyaya kangu aka. Ndikabva ndati please tell me. At that time ndainge ndava kutongozviudza kuti kunyangwe akandiudza kuti amai vangu vashayika kuzimu uko, ndainge ndisisina kana basa nazvo. Chandainge ndava kungoda kungofa chete, because it was just too much knowing kuti I was about to lose my daughter within a year. Saka iye manje akabva azonditi mudzimai wangu, unoona business rangu iri randinoita, because murume wangu iye akangouya kuno ndokubva atanga kuita business rake remataya. Anoita izvozvizvi zvekugadzira matai ematrucks, ende dzimwe nguvawo vainge vachingoitawo zvechitsotsi, vachingobawo matai vachichinjanisa. Saka hwaingova upenyu huya hwekiya, but still we were able to live. Taitorarama kaupenyu kedu kainge katori bo. Then murume akabva azonditi, do you still remember that other particular trip paya pandakamboina nebusiness partner yangu? He had his business partner who is a South African, uyo watakaita a director
pakambani yedu, nekuti kambani inoda South African director. Saka ndokuzototanga kutowirirana kwavakaita, iyewo achizomudzidzisawo basa uyu muSouth African uyu. Iye anenge akangogara zvake achingotya mari yake. So akabva anditi takabva tazoenda payaka kuMozambique, just wanting to see kuti are we able to get some contracts nemamwe macompanies ane matrucks anopota achiuya kuzoloda kana kuzo-offloada muno muSouth Africa. Ndikati yes, I remember. Akabva anditi ipo paya, I lied to you my wife. Ndakabva ndawedzera kuchema, ndakaita kubongomora ndichiti zvimwe kuda kuMozambique uko kuti maybe ainge atoenda zvake kunoroora achida chitupa chekuMozambique, because chemuno ainge akatombochida achichitsvaka nemaziso matsvuku, but akabva azochishaya, even though painge patori nevakadzi avo vainge vachitoda kutochata naye because vaiona kuti munhu anogona kurana zvemabusinesses. Ndakachema ndikatoti panapa ndatoluza ka murume wangu. Akabva anditi no, handida kufambira kuenda kuMozambique kuti ndinge ndichienda kunochata mhani, chimboteerera. Akabva azonditi pavakaenda kuMozambique, this was after vawana umwe murume uyo ainge achinzi anokwanisa kuvasimbisira business ravo, because painge paine rimwe contract ravainge vakatarisana naro reimwe kambani iyo yainge ine matrucks at that time ainge achitosvika almost 150. Saka at that time vainge vakatarisira kuti vanokwanisa kuwina contract iroro. So this was going to change our lives. Akabva anditi zvino takabva taudzwa kuti izvi zvimwe zvinhu zvacho zvinoda kuti unge uchimbofamba uchinogezwa mamhepo. So they had gone to Mozambique, vakabva vazonorombera business, but at that time ndainge ndisingatombozivi kuti kuromba kwacho chii. Akangondirakidza chimwe chibhodhoro chainge chiri chidiki. So akabva anditi muchibhodhoro umu mune mafuta arimo. Saka mafuta awa ndiwo andinopota ndichizora pose pandinenge ndichienda kumabusiness meetings. Inini ndinozora mafuta angu, then shamwari yangu zvekare nayo inozora mafuta. Saka akazoti achinondirakidza mafuta aya, ndakabva ndaona kuti mafuta awa ainge akaita red kuita kunge ropa. Then in the middle of that small bottle ndakabva ndazoona kutoti mainge muine minzwa yainge irimo. Akabva anditi munzwa uyu ndo unobaya vavengi vangu. Kana kuine munhu anenge achida kundiitira undyire pabusiness rangu, munzwa uyu unobva wabuda mubhodhoro wobva wazoenda wobva wanobaya munhu uya anenge achida kutiwisira pasi. Saka iye nebusiness partner yake vose vari tu vakapiwa mishonga yavo iyi yelaki. Iye mukoma, vana vedu vakazongotanga kungorwara at the same time. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondinetsa. Even me and that guy's wife taigara tichingobvunzana kuti what is going on in our lives. God is about to bless us, but at the same time God has decided to punish us because wakewo mwana was just having a lot of severe pains nechipamoyo pake apa zvikazononzi ainge aine buri pamoyo rainge risingagadzirisiki. Wangu womwana ainge achinzi ainge aine cancer yemuropa. Mukoma mwana wangu akati achinofa like this month, then mwedzi uchinotevera isusu tichibva kunoviga mwana wangu tichidzoka kuno ndokubva tasvika kuno kuine mariro. Hanzi patainge titori munzira mwana wacho ndopaakafa mukoma. Ende ndakati ndaenda nemurume wangu kumusha mushure mekunge mwana ashayika. Kuromba hakusi easy mukoma. Yes, mari inouya zvayo, but kuromba hakusi easy. Murume ainge akapiwa miko dzake idzo dzaaifanira kuti ange achiita yowekane mukoma. Murume wangu akachema nekuti tainge takanzi taifanira kuti tinge tichinoita bonde mushure mekunge taviga mwana. Taifanira kuzomirira vanhu paya pavanenge vapararira, then inini nemurume tobva tazofamba tobva tazonoita bonde pamusoro peguva remwana. But murume wangu aifanira kuti pose apo patinenge tichiita bonde paya paanonorasa mbeu aifanira kuti ange achizotora munzwa uya, then obva azopinzira munzwa uya musikarudzi yake achishandisa buri riya rinoshandisa vanhurume kana vachiita weight. Murume wangu akachema mukoma, but akangoramba achingoshingirira. Izvi akanzi aifanira kuti ange achizviita runokwana kuita ru4, nekuti each and every time paainge achizvijunga nemunzwa iwoyo ainge achizvipa mamwe makore 5 ekurarama. Saka murume wangu akabva ashingirira kusvika achinowana makore ake 20 ekurarama. Saka business iri riri kuraniwa nemurume wangu, iri rematai iri nebusiness partner yake. Business iri it is going to be strong as long as mushonga uyu usati wa expire. Asi after 20 years murume wangu iye anoti akanzi ndo
paachazotorerwa mweya wake navo sekuru ivavo. Saka for 20 years murume wangu akanzi achange achiita mari. Aiwa, mari iripo mukoma, but ndinoti pano nepapo ndinongokaruka ndava kutochema apa nemurume ndakanzi haufaniri kuti unge uchichema, nekuda kwekuti kana ukaramba wochema zvinozokonzeresa kuti mwana ange achizotanga kuti mukira chipoko. Saka mukuzonoti mukira chipoko then mhiko dzinokwanisa kuzonokanganisika. Saka ndinongoti kana ndikabatwa neshungu, kana ndikatanga kunzwa stress yekuti saka takatodya mwana wedu tikatomucherera muvhu tikabva tanoita futi bonde pamusoro peguva rake, misodzi kana ikangotanga kungoyerera kudai ndinobva ndatanga kutoseka ndichiitira kuti ndisaramba ndichingoyeredza misodzi. Ndo upenyu hwacho hwandiri kurarama mukoma. Urombwa wakashata, urombwa hauna kunaka, urombwa hunorwadza. You do not know what my husband had to go through apo paainge achipinzira munzwa musikarudzi yake. Murume akachema mukoma, akachema kusvika pakubvunda nepain achidonhera pasi kudai, but kuti ange achiregedza zvainge zvisingaiti nekuda kwekuti aifanira kuti ange achizviwedzera makore ekurarama sezvavainge vakatenderana iye nefriend yake muSouth African uyu kuti for 20 years they want to do this. Saka 4 times murume wangu akazvibaya, naiyewo business partner yake akazvibayawo for 4 times. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi murume wangu pataita bonde aipota achitora munzwa. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi saka for 20 years they are going to be making money, ivo mukoma ava ne-business partner yavo muSouth African. Then after 20 years they are going to die, then their business is going to crumble to the ground. Yo, hey, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 37 years ekuberekwa. So ndinorangarira gore iro pandakapindawo muHarare ndainge ndichitoriwo musikana wechidiki. Saka ndainge ndabva kumusha ndichitonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kuzoshandira umwe mukadzi. So mukadzi uyu mukoma ndakamushandira for only a few months ndokubva ndazotiza zvangu pamba pake. Zvakaitika ndezvekuti umwe musi ndakangosiyiwa pamba apa ndiri ndoga. Vanhu ava vakangobuda vasina kana kumbondioneka. By the time yandakazomukapo pandainge ndichitanga basa kuma7 ndakabva ndatoona kutoti imba yose yainge isina kana munhu. Everyone had just gone out. Saka ndakabva ndazotanga kufamba first mumaspare bedrooms evana, ndikabva ndaona kutoti magumbezi, ndikabva ndatoona kutoti mibhedha yainge yakawaridziwa. Zonosvika ndichinosvika kubedroom zvekare everything was really clean. Ndokubva ndazoenda hangu kitchen kuti nditange kuita basa rangu. Ndakashaya kana pekubata because imba yose yainge yakachena mukoma. Saka ndakazongoramba ndikotenderera mukitchen. So ndopa ndakabva ndazonzwa kuti kubedroom kwainge kuine mwana ainge achichema. Mukoma ndakabva ndamhanya ndichienda kubedroom because ivo madam boss vangu vainge vaine mwana wavo mucheche. Asi ndakati ndichingonosvika mubedroom mavo ndichinovhura door kudai ndakabva ndazoona kutoti pambedha painge paine mukadzi wechikuru ainge akararapo. Mukadzi uyu chakaita kuti ndinge ndichiona kuti chainge chiri chituna ainge akatopfekerwa zvimakotoni mumhino make umu nemunzeve, but mukadzi uyu ainge achichema. Even though mukadzi uyu ainge akavhara muromo wake, but mukadzi uyu ainge achichema, asi aichema achita kunge kacheche. Mukoma ndakarova bara ndichibva kubedroom ndokubva ndangosiya zvose ndokubva ndangotanga kungomhanya ndichita kunge munhu ava kupenga. Saka vanhu vemunharaunda imomo vakabva vazondibata vakandibvunza kuti ndainge ndaonei. Ndikabva ndavaudza zvose zvandainge ndaona. Mabosses angu pavakazouya vakabva vazongondifaya vakanditi ndainge ndichivarevera nhema zvinhu zvandainge ndaona. Hanzi uroyi hwangu hwandainge ndakabva nahwo kumusha ndakabva ndazochengetwa pane imwe chechi kuzosvika ndichizotsvakirwa mari yekuti ndinge ndichidzoka kumusha. Asi ndo zvandakasanganawo nazvo izvi. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu
Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakaona chitunha chakarara pamubhedha chitori nemakotoni zvese mumhino nemunzeve apa chichichema kuita kunge mwana mucheche. Kuivo vanhu kungomuka vasipo 9 motongosiya munhu ari ega pamba penyu, motongomuka makaklina imba yenyu, vanhu votongokutiza, vanhu votongoenda out, iwe wosara uchiona chitunha mubedroom. Zvakangoma hazvo veduwe. Yo